Pane chishamiso chinoitika muguta reHarare ramunoziva kuti aiwa pasangana 2 weeks takanga tiri paThe SADC Summit patikaona kuti aiwa guta rakanyasa kunakisiwa. Idi Mnangagwa achiti aiwa ndayasogadzira keke ndayasogadzira cream regional leaders, but izvezvi vanhu vashamisika. Boom, chava chishamisiko. Sadapinda mashauko abuda nyuko pana bana fadza meno vo subscribe like turn on the bell icon. Anoposta ma pictures amuri kuona sari kubuda videos ayo. Oya ashnyora pana pachiti. They planted palm trees a few weeks ago to impress visiting delegates for the SADC Summit. Now the summit is over and they've forgotten about these trees. The trees are now dead. We don't need new leaders. I'm not sure my pictures are mukono. Mchona my palm trees aya haachadiridziwi. Amenotanga ma artificial trees or what we never know. But chatiri kuona nchekuti ma trees aya asangana ma leaves aparara abasanga munhu arumbo ma maintain. Anouya pana pachendera mberi achiti ndiye Nick Mangwana who got the palm trees tender. How much did the project cost? Can the government take its money back? Whose idea was it to plant these palm trees in the season during a drought where there are no indigenous alternatives that could have created a better aesthetic? Is it fair to say that the government doesn't care about how ugly it looks because summit is over, we need new leaders? Pana pari kuyachiti aiwa tingangotaura zvirungoti zvangoitirwa zvesummit, but we must account for our money kuti kana tichiti takaspenda mamillions tichida kuimpresa the SADC Summit kana kunakisa kana beautify our city, what does this mean? Kuti takuona kuti miti iyaya hapasina kana beautification, hapasina kana choratidza kuti aiwa panga pakanaka within my days, pana but takuona kuti miti yacho yese hapasisina, angosara matanda asina kana leaves. Tudze mafungiro enyu muri Zimbabwe munoti kudi pamusoro pe this shop ina comment section medu, so no subscribe or like, turn on the bell icon.